Vakomana ava tikazoti a ah, gaiende nokuti vakati tinotenda muchitendero chedu kunyika vakanga vabvako vakati sitotenda muchitendero chani chemuchechi kerai kukereke kwenyu e, munoshandirwa ikoko zvabuda ikoko ndozvatichashandisa mudare rinei ndofunga vakadzokerako vakanga vane musangano wavo wavanoita musi wa 5 June tikataura namutumwa akati ngavauye tikatumira vanhu vedu vairi vakaenda notimiririra vachinyora zviri kuita sei zviri kutaurwa kasi ndofunga ndi makanyora kandi makapuwa zviri mashandisa munyori wavo allright regai tipuwe zvakabuda pavakafamba Mhuri yaChief Bushu, Mashonaland Central, Shamva. Dare rakaitwa musi wa 5 June 2005. Muporofita 2025. 2025. Takapuwa vaporofita vanokwana kuita 14. Saka tichakupai sezvi maporofitira avakaita kubva pamuporofita 1. Takatanga nenguva dza half past 11 usiku wemusi watakasvika iwayo. Saka tinotenda kuti dare redu rakafamba zvakanaka nokuti maunzirwo aitwa vaporofita ava takaona sekuti hapana chitsotsi chakaitwa nokuti vaporofita vaibva kwaaibva vachiuya kwatinenge tigere vachiuya vachitiporofita vasina wavasangana nayo nekuti takanga tiri panzvimbo imwe chete. Saka muporofita wokutanga anonzi Aaron Mupopo anobva pakereke inonzi Pasika wokuBoera akaporofita achiti Mwari wati pane mhepo yengozi pane mwana anobudirwa. Takati kwete, takabva tapindura takati hapana zvakadaro. Hatisi kutsvaga izvozvo nokuti taidaira pano zvatiri kutsvaga chinangwa chataiendera. Takaona sokuti haana zvaakatiudza. Muprofita wechipiri anonzi V. Aroni Chitsuku anobva muBocha imomo pakereke inonzi Nyamhanza. Akati Mwari akati ana Chiyangwa ane mhepo inobudira paari yekuti anofirwa nemwana. Ana Chiyangwa akati hongu. Akati pane mhepo yatete inobudira paari, mhepo iyoyo e, pakupedzisira ichazopedzisira yaakuita zvouroyi. Ana akati kwete. Takaenda pamuporofita wechitatu ainzi Joseph Dzimwe wepakereke vepaBocha ipapo akati eh, mongo chirega kutaura mazita ngatingofambai nekuti muporofita wechitatu wechina Muporofita wechitatu iyeye ah, munyori wacho akabva atongonyora kuti haa eh, hapana zvatinganyore nekuti hapana chaari kuona chinobuda. Muporofita wechipfuwo anonzi eh, anonzi Simon Maraki, sorry ndakutaura zita. Mwari ati ndapuwa kupumhana pakati pevanhu vaviri. Pane vanhu vaviri mukadzi nomurume vari kupumwa. Ndezvezviro kwazvo. Nechepamberi apo pachazouyazve rimwe dare rakaita seiri. Pachaitika chiratidzo chokuti munhu uyu ari kupomerwa murume uyu achadonha nomuromo ndopachatangira dare iroro. Ndobva taenda pano mumwe muporofita zvakare Akati Mwari zvimwe zvose zvimunyori akaona sokuti zvasina maturo maprofitirwo aiita ndakujamba ndoenda panumber 12 panoprofita akazoti profita zvatakatenderana tose sedare redu ranga ripa muprofita akangosvika akati kuungana kwamaita uku e, muri kutsvaka mwana mwana mupenyu Maiva pachitsividzo, mwana uyu akatorwa pachitsividzo pamaiva pane mhepo yakamutora pachitsividzo ipapo. Mhepo iyi ndoyakamuendesa pachitsividzo. Asi endai munogara semhuri, makagara pasi, mwana iyeye achabuda. Tose takati hongu, ndozvatafambira. Muprofita wechi 13 Anonzi Edina, ah, sorry, handichataura zita. Muprofita uyu wechikadzi akati pane munhu akaromba nemushonga wenjuzu. Zvino mhepo yenjuzu iyi ndo yakatora mwana uyu. E, asi chandinokuudzai ndechekuti mwana uyu mupenyu, ndokutaura kwaakaita muprofita iyeye. Kwabva kwazoita mumwe wokupedzisira weG15, iye akarasika zvachose, saka hatina zvokuverenga zvakakwana zvatingakupei paari. Saka semutemo wavo wechiprofita chavo, pano kunozoendwa kwokupedzisira kwomutumwa anozovheta zviprofita zvese izvi. Azovheta pokupedzisira zviprofita izvi zvamuri kuona zviviri zvakamakwa apa nered izvi ndozvaakati tishande nazvo. Zvomuprofita akati mhepo yakatora mwana pachitsividzo nemhepo nechimwe chiprofita icho chomukadzi uyu chakamakwa nechitsvuku chakanzi mwana akatorwa nenjuzu ndozvakaprofitwa zvakanzi tigoshanda nazvo. E, nechimwe chiprofita chechi4 ichi chamuri kuona chakamakwa neblue apa chakanzi pachazoitazve dare rimwe richazovapozve pachazobuda chiratidzo ichi kana chinge tazoedza zvose izvi zvakataurwa nomuprofita zvakaramba. Asi mutumwa uyu akatisimbisa kuti munozodzoka kana pane zvaitwa kuti mwana awanika here kana kuti asina kuwanika, tozodzokazve muna July. Saka ndo zvatakawana pakufamba kwedu pamhuri idzi. Haana mhosva ko pachiprofita, haana mhosva pachiprofita, amai havana mhosva. Handi ndo chitendero chenyu chamunotenda kwachirere? Izvo ndakatobva kumusha uku ndine zvakabatiwa namutumwa, ndizvo zvanda ndatoika kuti unganai semhuri, maungana semhuri, mouya mobudisirwa mwana wenyu naJuwere Chiwenga. Saka ini ndo zvatakabva uku zvine chiprofita chakati muzodzokerazve kui kubocha. Munotenderana here nemaminitsi averengwa muno? Mamuripere kwakaendwa bocha? Kubocha ini ndakazondotorwa kumusha ndikauya. Teererai baba. Ndofunga tine vavhangeri varimo. Mune vavhangeri vechechi vari muno here? Kuti pane pakataurwa here zvaJoel? Varimo. Ndevapi? Sumukai toni. Vavhangeri huyai. Chikumbiro chavo, vakanga vasina kutenderwa kuti vapinde mudare nomutemo wavo wechechi, asi vati makamera ndaasavaburitse, varambe vakangoburitsa ava bedzi kuitira kuti ava vasazoonekwa kuchechi kwavo. Vanogona kutaura havo vari ikoko. Musatenderedze makamera enyu, ngaatarise kwandiri. Mavhangeri. Oh, ndinokumbira musaise makamera. Ende huyai kusaiti kwarume. Huyai. Musavatore please. Havaisa chikumbiro rachinzwika. Kamera yako haina kuvanongedzera kashama. Oh, ah. Vavhangeri. Pane zvaverengwa apa. Pane zvamunoda kubvisa here kana zvamunoda kuwedzera? Zvaverengwa apa ndizvo zvakabuda here pachiprofita chese chakaitwa muriko? Ndizvozvo. Joel akaonekwa nemhosva here? Hapana akabatwa. Tinoda kugadzirisa ukama ndo une basa. Manzwa ka baba? Imimi makaenda here kubocha? Kubocha ndakanotorwa kumusha ndikaenda kubocha. Zvaverengwa apa mutenderana nazvo here? Dai ndakona nzwisa hangu panzi mutumwa wakaprofita kuti vanonopuwa mwana ndio. Alright, mukuru wangu ndimuridzi wemwana ke. Zvaverengwa apa mukugutsikana nazvo? Zvinongosava pakuti gutsa pakuti maprofiti hwata takaitwa kumasure. Mati? Zvataa takamboprofitwa kumasure nezvanhasi zvasiyana. Zemene yenyu ndimakakumbira zemene ka. Takudzorerai kuchechi yamunotenda nezvayo. Ndozvabuda ka izvi. Mamuripo ka imi. Tatiriko. Asi kuti isu takanzi kana tisina kugutsikana, isu hatina kugutsikana nazvo. Hamuna kugutsikana nazvo. Ndinokutenderai kuti muchienda kwamunoda. Kasi pari zvino uyu murume uyu nemudzimai wake havana mhosva. Ndanga ndichifungidzira kuti tada kuita chinhu chimwe chete, ndosana ndati garai kumashure kuti imi kana mapedza nekuti zvinhu kana zvanzi injuzu kana kuti pane zvakaitika kwaari zvakuda varidzi venzvimbo isusu kuti kubatsirai. Kasi imimi kana musina kugutsikana mucharamba muchitenderera, ndimi munoramba time yenyu ichienda, imimi chiendai kwamunoda. Kasi isusu takuti isusu mukomana uyu pari zvino haana mhosva. Kana makuenda eh, ndinokutenderai nokuti ndimi padambudziko saka ndinonzwisisa chaizvo kuti munofanira kubatsirikana kwamunoda kuenda kwacho kasi pari zvino uyu mukomana uyu haana mhosva vavhangeri mukomana haana chi haana mhosva ndaifunza kuti akada kuita dare rimwe chete rekuti tibatsirane kuti mwana wedu tasi obuda kasi apa kana vane pfungwa dzavo dzavanadzo ndiye muridzi wemwana hatina dzimwe pfungwa dzatinogona kuisa pamusoro pemutumbi wemumwe munhu vanoenda unoita sei vanoenda eh, achiyangu hamuna mhosva pari zvino pamusoro imambo hmm. isusu hatisi kuramba kuti mutibatsire sekuti bepa iro kana musina kugutsikana ah. kunyika makabva mhm. eh, makafamba tatisiko mhm. makava nezvamakafamba nazvo makasvika muno mudare makati mimi tikakupai futi mukana tikati munogutsikana nechitendero chenyu chitendero chedu isusu ndikagara panapa ndinoenda kuchivanhu ndinoenda kumaprofita kasi maprofita azara ndematsotsi ndosaka mukuru wenyaya imaka chiprofita vamwe vanofunga kuti anonzwa mweya ivo vachirota kunyepe saka isa tinoda kushanda nevanoshandika navo vechitsotsi aiwa hatiko ikoko tinoda kuvaexpose kuti tisavazi vasapinde muvanhu vasakukanganisei saka mukamuda kuenda kwamunoenda hatikurambidzei asi mukomana una mhosva amai hamuna mhosva taurai tinzwe garai zvenyu pasi varume eh. mazwi okupedzisira ndeyekuti mutumwa vakazoti kana matedzera process yakanyorwa pa hmm. ese mwana kana asina kubuda hmm. munofanira kuzodzoka neuwandu hwenyu kubva nekuna chief hmm. chidzoka kubocha pajuly Tinenge taane vamwe zvevekunze kana vasina kugutsikana tinoita vane vamwe vanobva kuDRC nevamwe vanobva kupi vasingazive nyaya dzemuno ndokunge zvamataurirwa nomuporofita uyu zvisina kuita zvino ava vari kuzviramba ka kuti zvamuri kuvabatsira paimwe dzoro Aiwa ndizvozvo munhu kana achitsvaga anotsvaga kana nemugati eh. Inyaya yemwana saka tinoda kuti munhu aite vatendi Pamusoro ema ah, ini hangu handina mashoko akawanda basi handisi kunyanya kupikisana nazvo nekuti ndo zvakabuda pachiporofita chechechi kwedu asi ndinozvitenda kuti pakupedzisira pane chiporofita chataurwa kuti eh, pachazova nerimwe darezve nechepamberi apo Hani machinzwa mese mm. Saka zvese zviprofita izvi tinozvitenda rimwe dare mambo futi mucharidii muchariona hatizivi kuti rine riri rachiyango here kana rare umwe munhu kana rare mm. Tatenda kasi dai ndaiziva zviri kumberi ndaigara ndakuudza kuti riri kuuya rakamira zvakanaka eh. Ndosaka takakusisa maprofita nekuti pane panogumira mambo eh. Saka wasunungurwa shamari imi mukamuda kubatsirikana mouya togara pasi toronga ndozvamawirira kubva kumusha baba kuti muzukuru akumidze kuwanika handizvozvo hmm. Asi takushanda chiri chiprofita chaiyo zvino izvi izvi manzwisisiro anogona kusiyana asi vakanzi chiprofita chakati ava vana hamandisha vanogara semhuri yavo kana vagara semhuri yavo mweya wanga wachitaurwa uya kunzi wenjuzu uya uyu wakanzi kana vakogara mwana anofanira kudzoka ega kana sekitari chiwirirana zvakanzi anouya asi muchivabatsira imi varidzi wenzvimbo varidzi wenzvimbo muripo muripo nokuti ndimi munoziva zvokwenyu zvokwenyu asi kana izvi zvisina kubuda kuti mwana abuda ndopakanzi sekitari mudzoke kujuly then ndopatichazoita process yekuti toita toenda pane rimwe dare rechingani rechipiri asi chimbonoshandai nezviprofita zvipi izvi zvaprofitwa then kana mwana asina kubuda zvoreva kuti takuinda pane imwe chi danho rechipiri ndopakanzi chifi tokumbira kuti mudzoke futi pachi pajuly asi kana mwana abuda zvoreva kuti hapana need yekuti kudzokera aya tinodzokerana Chiprofita chinoda kunzwa kuti chokwadi chamakatipa ndochaitika. Tinoregerere kodzokera. Kwemwana nokusabuda kwake munodzoka muchitizivisa. Imimi amandishi ndikuti isusu tinofanira kubatsirikana. Chiprofita chakataura kuti imimi mhuri garai pasi ndizvozvo. Ndoandifungidzira ndozvamakunonoita. Because tikaramba tichikokeresana nezviri kuitika panapa kaizvo hazvisiri izvo. Endai munogara pasi. Ndimi baba vemukomana uyu? Ai, ndiri munun'una mudhara hakusi handii ndasara munyika. Eh, saka ndimi makapfeka bhachi raubaba. Eh, endai mogara pasi semhuri. Tinokubatsirai isusu. Endai mogara pasi pemhuri. Pari zvino mukomana haana mhosva. Takatouya tese. Makatouya mese? Chenai mogara pasi kuuya hamunonzi tangai maona mambo ka. Makanzi garai pasi semhuri. Handizvozvo. Chisumuka henyu. Anenge ada kundiona mouya kuseri kutotaura. Vabva kuprofita makazogara pasi here semhuri seshoko ramweya mutsvene zvakananga ataura kuti endai mogara pasi isai pfungwa kuti nhasi tenozwa kuti mwana akaita sei akadzoka. Takatogara pasi isu tiri isu pachedu kuitira kuti kana touya kuno tichizenge tasvitse seizvo tiri pano tinenge takuone chimwe chiratidzo chokuona kuuya kwomwana. Inzwai vapo maona kana muchipopotedzana musina kuwirirana mese semhuri makabatana kapanako. Alright, ndikumbirawo kuti muuye titaure tiri kusero tingadyire nguva dare rakazara nhasi nai eh, tibatsirane imimi semhuri mouya ava vachiregai kuvapinza mumhuri menyu ava vatobva eh, wacheneswa kai eh, kasiva munhu chaiye chaiye panyaya idzi handiri kunzwa kuchinetsa nevanhu vesa Ani pandaida kungobvunza ndepekuti pavanzi vachazodzoka uku ndicharamba ndichikupinda futi. Eh, iwewe chimbomira tiite nyaya dzaavo kana zvichida iwewe tinongosamonwa nedare dare ndorinokusamona. Chandaingokumbira mambo ndechekuti ava vanhu ava ngavatsvage mwana kwete kutsvaga munhu sezvavakuita kuti havasi panguva yekuti vabatsirane. Chiyangwa ndakupa Vanoda kutsvaga chiyangwa. Ndakupa mukana ka handa kuti rasika. Wakuda kurasika. Wakurasika manje. Dai wanga uri mumwe munhu ukazotaura chifika wachengeta pahana pavo wotarisa zviri kutaurika izvi kana mwana kaazobuda ndopaunozotaura kai ko kudaire kungafanike munhu usina njere mumusoro mambo akutaura kuti iwe uri safe umwe achirega kupinda mamwe tomirira zviri kuda kuzouya mangwana izvi saka iwe wakutoda kuzvinyangadza futi. Maita basa. Maita basa mureko chiyangwa chinodiwa kusapotana nai mukuipa nekunaka kwazvo sapotanai zvimwe chete nemuri kwani munosapotana kusvika zvinhu zvanaka zvese. Uyu mwana uyu akauya kwachiyangwa mhuri yekwachiyangwa yakagara pasi akauya akati ana baba ndinoda kuti ndichenurwe pamberi penyu saka kana kuri kuenda kwatasvi kana kuri kuenda kupi inini ndabvuma zvese kuti muone ana baba kuti handina chandikabata Saka ana baba sabhuku vakati pamwe uri kutinyepera kuti kumapurisa hauna kuenda. Vakaenda kumapurisa vakati kwete. Alright, maita basa. Tikakupai mukana dare rinorasika. Chiendai kudzimba varume. Vanoda imi kamuda kutiona kumoya motiona toronga kuti zvinhu zviri kufamba sei. Mukuru wangu maita basa. Ndinotenda. Alright.